Okay, akumberoko. As I said before, the planirwa na manager. Santoziwe. Sa vanhu vanoda ngoma dzendururani dzamuzi the Pilots. How can they get mangoma enyu? Okay, mangoma bata that same manager, Rich Boy. Pa gawaterereze because dzakarebesa. Akapiwa number netelefone partner netwansha +277 dedze SA 00277 97579169 tokonangodzokoroza 00277 97579169 Rich Boy. Kuva mwana wana access Wi-Fi whether vanokwanisa kubata pa mangoma mwada ngosakana pa SoundCloud pa YouTube pa chichichi vanongosecha ndara pa Google ngoti Mozi the Pilot anobuda otherwise vanogona no subscribe pa page Log Flame pa YouTube vanobata mamwe maworks papo for subscriber Rich Boy Ndurani futhi vanobata mamwe maworks papo kuti wana mangoma avo. But sometimes I know that Ndurani music is more associated with Nemadis. Yeah. Ndo zvanonyanyoziva Ndurani ndo zvati Ndurani chimboko. Okay, point of correction. Ndurani adzidise mkomo. Ndurani dzinotaura chokwadi ndo zvinoitika. And then vanhu vofila kuti vadiswa wana votsamwa muma street vachididi. Otherwise Ndurani vanhu vanotaura chokwadi. Vanhu vakazvipira kutaura chokwadi. So far pana madisong ane ambonzwa yenyu chichichi. Sa anongozopezera madisi lyrical disc or kana vangona tozosvika physical disc. Okay, pane vanotombopinda personal vanhu. Zvozoita ne vachida topinda na maoko. Otherwise isusu maoko tine magloves tomaisa magloves vada kuita zvemaoko tokonangopinda imomo. Maoko imomo sapakaipa. Mad collab from Mozi the Pilots and Gunfire. Yeah man, big up Majesty, me Don Dada. Chidonge chikapu classic, nge chiklashi chepageto choni masana ne baby. Yeah man. Inyaya yato yakatopodzaitika mda. Then we have to sing the song. Mama dhumanisa mati. Tasina kudhumaniswa. Takapotsa tadaro mda. Takapotsa tanopindapo. Amanaka. If you check the time, it's almost 27 minutes to 5 o'clock. We wanna figure the 5 minutes to go. We are so me I say we are to boost the pilot, we are to say me yo. We are to boost the pilot I say. 100 times I can salute this I. Saji baba mune mashanta uti kana kuna embrace yenyu kana uti Mira ma embrace mda. Oh, are you single? Are you married? Oh. Halo zoti ne mama mutaura. Okay, big up Rich Boy out of Jaws. Yes. Big up Steve-O. Big up King Dollar. Yo big up Majesty. Yo big up Select Mali. Big up T Black. Big up Major. Big up Tiana. Big up Hector. Sha vanhu vacho vakawandisa sha. Otherwise big up Ndurani dzese. Boss pane vamwe vanozoti haina anondimhorosa. Yeah man. Kwanzi moro imese. Moro imese.
Morai Zimbabwe foot. Last tune on my playlist is moves alongside Mr. Asomani. Beyond Moves Violence, beyond all the promoter brother entertaining and promoting Zimda's Gold. Beyond Zim Hip Hop. Beyond DJ Bomati. Before you come down, so that most the amount to batira because I mafundi sakashika panzvimbo vanosiya rwa prayers anoza. Yeah man. Saka kuti musi mambo tiroira prayer ye freestyle. Mumboti batira mutsanyu ameno. Ndani vabitiri kumda gospel. Tokubatira chero. Okay, tokunozviita mdara. Those asina urongwa na manager. Ndawedzera tanga darongerwa na manager. Ubona vaina zva manager. Ama manager nasivanyura. Nasitineni. Definitely we go kata. Pane mani mari namuranda. Pin code cannot manager. One. Yeah. Yo, big up Major Hasumani. Big up DJ Expector. Yes. It's not freestyle time. What Yeah. Smooth it by lot. Alright, so time there. Yeah man. Yo, big up King Dollar, DJ Expector. Tomboti hodi kunge korokoza rawana mugodi. Mabebi ema kosheka ndichihongorora zvangu ndichiteka waichukucha pinda mu club waichukucha mabebi emusi waichukucha nemadhara emasupa waichukucha pinda mu club mad baba. Aiwa acha chingweni ka hwanizvi. Yeah man. You have to pull the master selector. Yo big up Steve. Tomboti hodi kunge korokoza rawana mugodi. Mabebi ema kosheka ndichihongorora zvangu ndichiteka waichukucha pinda mu club waichukucha mabebi emusi waichukucha nemadhara emasupa waichukucha pinda mu club waichukucha mabebi emusi waichukucha nemadhara emasupa Waichukucha ingori chukuchaka nakatula takatulura kunaka mwaka zimadhara zvedhari zvakutofa shamwari mali huya nemari tiyana ane tangali asomani meja geskai vodka nyama ikochai inini ndotya matewema inini ndotya blakarpa easy atoda vodka waichukucha pinda mu club waichukucha mabebi emusi waichukucha nemadhara emasupa waichukucha pinda mu club waichukucha mabebi emusi waichukucha nemadhara emasupa waichukucha Simon Kodeni anduye koko rasheka ratamba zvaspaka moko vari kunze honani rotanga mad topula nazachi manje ndazoti ndakagara manje namai mwana pavati ngatite mwana pandazotanga kugaya inini zvandingada kuti mwana wanga anga ari ndikati aiwa inini mai mwana ka ndikaita mwana ntoda anoziva asandidi anonyanyoziva
chandinoda kuti angoziva ndechekuziva zvandikaziva sati azviziva ndikaita mwana ndoda anoziva but handidi anonyanyoziva chandinoda kuti angoziva ndechekuziva zvandikaziva ndoda ane creativity ane kiri asingabayi mai moyo kunge chipikiri asingarovi vamwe asingasvipiri asingadi swag asingadi mbiri ndoda daiso manje kunge Dayton agone koparota tuma iPhone atambe bhora kunge mpana wangu Simon aite tuma jokes kunge munashena Alan ndikaita mwana ndoda anoziva asandidi anonyanyoziva chandinoda kuti angoziva ndechekuziva zvandikaziva sati azviziva ndikaita mwana ndoda anoziva asandidi anonyanyoziva chandinoda kuti angoziva ndechekuziva zvandikaziva ndoda zive nziyo dzangu dzakarirarira asaite skiririya rekuvharira mudhara zvobvepizvi mobabata semurondeswa mangoma mofunga sei? Ndofunga sonda ndomafunga semufungiro andoita wana mufungiro andoita kuya kustudio ndomufungiro anongoita tori normal. Aiwa mudhara makaipa chero vaya vasingavanongozi mudanzo yakadhakwa dhakwa ndikuona vachigutsirira bega pese ivavo kuti tivabhiga tivabhowe mamwe wabhowa yamani mama ikakutongosheka muno mama waisheka waichukucha aiwa makaipa ndara ndokumbura kubvudza kumba munodiwa nguvaya I think ini ndoenda kuzodiwa kumba makutodiwa mamboti muri singu kachibaba saka kumama udiwa ndilati ndiri singu ndara undarambisa Mati I'm married ndara I'm taken but kwete movie andakarorwa mazita basa umakarorwa atori pazayani kana kuti akakurura achiri motogone muchato achaziyo ndara. Say you are better bless the king. We have a blessed time. Tazinaiti nguva chakanaka tina Mr. Enough. Mr. Enough ava. Bachiti pa nafu. We got a black block flame. Make sure you tune in. You subscribe Rich Boy and you get some latest music from Music Pilot. Kwanza kumberi kune zvidhafu. Ainango kudangoramba lingoti waichukucha tafana kuaita vadzokere kudhenya munomozara mane confusion munomo